Amna noronde kukundikana Jehova. Makaranga rira Daniele akandwa mugombare shumba Jehova. Makaranga rira Josefa atengeswa nemadzikoma ake mwari. Chiranga remra narume wangu koleni mukachime dzinomba. Taramba dzionere kumba mwari. Taramba dzionere kumba Jehova. Likame richisaya tinoti bisai nezitaremu Jesu. Makadeura ropa renyu pamuchinjikwa Jehova. Mukati it is finished. Makati zvapera Keep it steady, never falter.